Looking for professional home care support for your loved ones? At Sheltering Arms Community Care, we provide compassionate care for the elderly, people living with disabilities, and those needing mental health support. Our services include home care, live-in care, hospital assistance, respite care, medication management, and life skills development. We also offer an alcohol and drug rehabilitation facility, helping you live independently with dignity and confidence. Visit us at Falcon Estate, Teen World Harare, or call us or visit our website on the information displayed. Sheltering Arms Community Care, fostering independence, improving lives. I'm sorry for that. Gan Budro Bachin. As the Budro Bachera. I'm sorry that was your Bachena Bachin. Akataura nyaya yachidzana tete inaro jamani wao kutunda muno ndindawo yacha zachibachirachi yo yamusire amira amusire ndomsire ndiani wako kazi kosea bunza bako kuti wewe kandi ndo bachira unatwa bachira kudase ndo tawanza mazika kutamba bako sasa zile mambo nini mkazi muda muda toba kosea bunza ile Ukuza usiyakuza. Akusaziwa kuti sabenda kwatete. Washika chitichi. Na tete ndo pandoko. Wakati chini na tete ndakatuma tete nemukadzi wangu kumba kuna baba wake. Kuti tete ukumbirawo nendero na Jesu na baba wake. Tibatsirwewo pachirwere chine mukadzi wangu pavakauya naye saongorikula semutiro atete vari atete vakatumwa amunai naye sei vati ndikudo pachera murume chitimbidzwa zvitaura kuti ndikudo pachera inini handina chandiri kuziva ndofunga ndandiri kumusha ndichigara neamweni vangu murume wangu ari kubasa funga munhu akafonera ndigogo amai vatezvara vangu vachiti amai mishuva riko here ndikuda kutaura nawo vachirevera amweni vangu ndobva vatumirwa nemekuti uyai kuno tete vari kuda kutaura nemi ndofunga amweni vangu vakakwidza musoro kunogara gogo ndobva vataura natete kuti amai izvezvi pindai murodhi muuye kuno kuharare ndiri kukuda izvezvi mese naamai nenyasha ngavarongedze zvinhu zvavo zvese vauye kuno mama vakakwanisa kubvunza kuti kuneiko kwamachamenene varongedze zvinhu zvavo zvese asi havachadzoka kuno here zvikanzi izvozvo aiwa imimi uyai kuno naamai nenyasha ndofunga mama vakauya vakanditi amai nenhanzi rongedzei zvinhu zvinyu tiri kudiwa kuharare izvezvi kuma11 ndichibva kugurwe tichida kuenda kuharare ndobva taenda kuharare takasvika inini handina nyaya yandakaupa pakazototaurwa takunzi amai nyasha ndakatozvisvedzerawo nyaya yatotaurwa kudhara vachiudza amweni vangu vatete ndovaiudza amweni vangu handina kuziva kuti vakaudza kuti kudii inini ndobva ndaenda zvikanzi amai nyasha tipei nhamba dzababa wenyu izvezvi kuma11 eusiku toda kufonera baba wenyu handina kuramba ndobva ndashedzera tete nhamba dzababa vangu ndobva vafonerwa baba vangu zvikanzi tiri kuuya ikoko tifonererewo tete vauye kuti tiri kuuya ikoko mangwana baba havana kuudzwa kunzi nyaya iri kuingwa indei zvikanzi manje nguva ino here zvikanzi ngavakwerete mari yebhazi yekudzokeresa tinovapa ndobva vakata fone baba vakati ahoraiti ndazviri ndobva nanzi ndipei nhamba dzamai venyu ndobva ndavapa nhamba dzamama vangu ndobva vafonerwa amai Jessica tiri kukudai kupi kushamba mangwana mama vakati inini zvangu muri kundida mangwana handina mari yekuti ndikwanise kuuya kupi kushamba nekuti zvinhu zvatomazviita nguva ino isei inini handina kana mari kula mwana wangu ari kurwara rimwe pakatotaurikawo mashoko nzimi mamufanire kuregedza kuuya nekuti tiri kutokudai uyai kupi kushamba kuna baba wemwana wemangwana isusu mangwana na 6 tinofanira kuti asvika kushamba mama wabva wati alright ndobva zvanzi amai nenyasha tinasha ati haachada
sei tete murume wangu ndakabvotaura naye marimwe zuro chii chaitika zvakani marimwe zuro ati makataura kuti kudii ndakataiwa ini ndaitotaura nemurume wangu tichiwirirana iyi nyaya ndiri kutoshamisika nayo muri kuti tina ati haachada ndofunga ndakabatikana ndakachema ndakatadza kuziva kuti ko iyi nyaya iyi yabva papi ndatovhunotaura nemurume wangu haana kundiudza mashoko aya makuseni ndibva tamuka tichikwira mumota ndibva taenda kumba baba takasvikira vabuda vakafonera kunzi muri kupi tikuda kutodzokera kubasa izvezvi uyai tete vaibva kumazuve bhichi vanga vasati vatosvika pamba tete ndobva wauya nyaya iyi yakatotanga kutaurwa baba vasati vasvika pamba ichiudzwa tete kuti tina shati haachada mukadzi nditete hanzvadzi murume wangu ainzi ndiye audzana tete kuti tete inini handichada inini handina munhu wachitaura nyaya itoigomuni pamusoro edati inini kekutanga ndikatuma tete kwatezvara vangu ndikati vonondiudzirawo atezvara kuti mwana ari kureva mukadzi wangu ane dambudziko rekuti manheru takarara pano pacho munhu muna akadzipa mwana pamwe pacho andomunga aida kusvaya mvura to aida kubuda otozomubvunza kuti hanhu akana chandikuziva pamwe pacho masikati anongositika omubvunza obva ati hanzi ndimukoma wangu wakashaya vanenge vachitaura nini kana ndichinyepawo munhu alright saka iwewe ndiwakatuma tete ndizvo direct ndosaka vakataura kuti murambe mukadzi kumudzokere musina kunge mabudirana pachena zvakare handizvozvo inini handina kutaura kwetiri kurapa atete vari kupi vane vanhu vaifambisa nyaya yatiteera ndimatete pamusoro ini ndiramwini ndaivepo takaenda kumusha inini natete vakuru natete vadiki musha kwani kumusha kwemurori nedambudziko iri tinozoendesa kwasekuru wavo amai vavo kwaamai vamai vavo waigara kusetinari tikataura tikati amukurungai mwana ari nedambudziko ataura izvo dzinokushamba tisataura zvokusentinari amukurungai vakamboenda chete chekutanga vakandotaura nenyaya yekurwara kwemurora murora akagara ndobva adzoswa dambudziko riya rinonge rakaita sei rakagadzirisa ndobva ndazoenda inini nanatete ndobva tanokumbira tikati pamusoro ai baba tatirusiwo chii murora wedu mumugadzirisewo dambudziko riri paari dambudziko iri kana kusina chekushandisa ndobva tavapa 220 tikati muone chouwiri chekuti mutibatsiro wezi mwana wangu aita mwana big bati inini ndaamai nababa natete takaya tiri 4 tibatsireiwo dambudziko iri iye ndakatomusira 160 ubatsirike zvaunenge zvichinetsa unenge uchindifonera tibatsirani nokuti dambudziko iri dzimwe nguva masikati anenge akabude ko mashoko ari kutaura atetora kupi kuti imini makanga muripo musi wamauya kuno kushamba uyu mashoko ari kutaura ari kuatora pai mashoko ari kutaurwa aya tete vakati kana musina kugadzirisa isusu takundika ndokutaura kwatikaivakaitora kupi iva atete ndomatumirwa avakaitwa here kuti kana masvika ana atezvara munovaudza kuti kana makundika kugadzirisa mwana wenyu handishada nokuti uyo ari kuramba kuti handa kudaro ava vakanga vazvitora kupi ndangu pamusikana uyo ataura chiti zvinhu zvese zvaari kutaura kuti mukurapwa kwakaita zvokunzwa zvemakoho zvokunzwa nanatete dada akakwira dada achitida kuti murume andibudire chi pachena murume uya mudari muno abva ati mukadzi wangu ndoita se ndomuda abva aisa chikumbiro chokuti inini nyaya yandakataura chiti yakabuda murume mangu ndeyekuti ndakatuma hanzvadzi yake atete vake kuti endai munotaura kumusha kuti mwana mukadzi wangu ane dambudziko raanaro tokuti dambudziko itite tionere pamwe chete mukadzi aita se arapiswa adzoke kushi kumusha saka taanida kunzwa kumusha kwomusikadzi kuti mwana zvaakadzoka muchipuhwa 220 mwana akazopambwa naye here akarapwa here mapapi kuti mwana adzoke kumba kwake
kwake because murume wake ari kutangira kuramba mukadzi. chokwadi pamberi pamwari handidi kufungira zvisina kuita. Ava vanhu vakandifonera ne11 dzousiku ndikuuya mangwana na 6 mumakwenyu ndikati kanaka here kunzi guru ndikabuda ndichiuya pamaini ndichikoko nemusanga nekwanzi kuda machameni masekita nemavileji 6 dzikafana 8 9 10 ndikati handingatadzekera musangano wenyu kagara uripo ndikabuda ndikapamaenda musangano ukandifonera kuma11 takomba penyu takuda kudzoka ndikabva pamai madzimhanya ndikaenda vakasvika vakati baba mauya akete vacho baba mauya baba mauya isiutauya kusiya mudzimai wekusha mukwasha wenyu tinashe ati hachada mukadzi ndikati ko zvati hachada mukadzi akaroora here ndino $50 yotsvakira ikuno chete hanzi zvamangutaura zvatoa zvimwe izvi tinashe atipa $200 dzokuti dzokumara mwana dzanzindo dzomwana ndikati ko chikonzero ndochei hanzi mwana wenyu uyu ainge airwano zvinhu tikafamba kwatikafamba tikanzi zviri kubva pasekuru wake wakabereka amai wake saka mwana wenyu akabva atanga kuenda kumasowe asingaende kuchechi kusalvation kwatinoenda isisu batete amweni hapane chakataura vanatete vananatete izvo zitoda ukasikakeenda nokuti isu tudakenda kubasa ndikati ndikati zvino kana mati mauya no200 yomombe unokisi mombe kwedu kuno mombe dzinoita 500 bati kwedu mombe sidzeta 150 kana kuti 180 ndikabva ndabata konyakunaonekatigendifonere munhu ari kutengesa mombe anonzi akazingisa andafonera akazingisa andaisa foni yangu paraudi ndikati mainzwa here kuno kumombe dzinoita 500 vanzi saka inini mati hamusika 200 here kuti mukwasha inini mari izvi mwana mudika zvinoti ateiwanikidzwa kupetera akaisungirwa sei isisi wapereka hana kundokuudza ndikatimaitiunobviswa gukuro itiro mangwana kwanikachada kuende tikati nichikumirai ndifonero wakubiya bhanzi zvamakutoda zvakubiyanyizvo ndozvenyizvo ndobadati ndikati maikotohako gukuru mangwana kuti ndichada kuradzwa wakubiya kuti mwana avantu vanofana kuwana chanenda sei chanomnandi atenda kuti baba mira shaka bvunza kuti saka gukuru rache mari kana atenda kuti gukuru hachajiwe gukuru ngandi kupeni bvafunga kuti bwabva motikari yawo bvapisa $20 bvatambidzani muna $20 ndinani varakidze Dora mamãe não vai iwe mfana wati mukadzi kumura zorere gupuro ibona sedare vamusoresa isai gupuro andikati mukadzi kumura kumura mukadzi vamusoro ndimbobvunza kana munhu achirambwa anopiwa gupuro remari kana kudzimba musagare pasi navanhu vari kuzotongwa uchivapa chikamashoko nokuti kuno kune vanhu vanokachida kuziva kuti zvokufamba iyo mukadzi wati kumuda asi mukadzi ane dambudziko izvozvo toda kudzokera padambudziko gupuro ndatora baba anzi gupuro havana kuramba mukadzi atita wakaramba mukadzi asi wako ndizvozvo baba muri ani wauyo ndatora gupuro chiso chacho changu chibata dzoka kudai imimi baba vapuwa mwana chitaura dambudziko roda kuti gadziswa na baba avo zvotoda mukadzi wako kuti vanhu vakatuma vakataura mashoko asiriwo vakataura mashoko okuramba mudzimai zvinova zvaunga usina kuita sei iwe nhasi ndiwakuda pachena kutaura dambudziko romudzimai wako wakorongo chisangana mumba mako
Chitaura zvaro zvikadziswa kuti zvaro waripa. Pamusoro edari. Batezvara nyaya yandakamboya nayo kekutanga, kechipiri, kechitatu ndo yandanzoka nayo futi yekuti mukadzi wangu abatsirwe pane urwere hwake. Taura urwere mambo ndonogara naye mambo manheru anomuka pamwe pacho ona akadzipa mwana pamwe pacho masikati anongoerekana angogara angodai omubvunzo chiya ndikutaura namukoma wangu vakashaya kare ndo dambudziko randoda kuti izvozvo mwana anani izvozvo ana mukadzi anaye asi mwana ana kufa aripo mwana aripo hausitomboziva kuti mwana wacho akasitika here mazuva anokati mwana akuramba achidzikwa wakambozvibvunza here saka zvimwe zvacho mukafamba kumba kwenimi wanai mukana wekuti mugari mamwe maissues atingoramira vana vevamwe anoda kuti muite kuonana pamwe chete mukadzi asina kudzorwa muri pamwe chete muchiita sei muchizoda dambudziko raapari saka iye zvino zvinango kudzorerai kuti mujenya muda kutaura mama ndanchida kuti vafambe zvakanaka ndachifunzira kuti mukwasha because atezvara vaziva unokuisa mari because mukadzi ndiwani utsvaga mari waona mari ouya kuna atezvara ndawana mari upiwa kana atete kana vamwe vanopiwa kana kuti ubaba ndivanoziva kuti uchaenda nani iwo kumba kwenyu ugofamba murichi kuitira kuti paneko kwamunofamba kwepanguvanosvika chidzidambudziko nekumusha kwomukomana makudzokera mumashiro wakutanga kutsvaga kuti saka zvinhu zvoda kuita mune murichi muri pamwe chete pamusoro kwatezvara ndakaendesa 200 yekufambisa toda ota munhu 1 panguva ava ndava kutaura hamutaure mesika 1 munhu wakatuma asi havasirivo avo ana amai avo naatete vakasvika kuita zvavo zvemusoro wavo ivo vachishandisa mari yako ivo zvisirizvo zvausina kutaura ivo wakanga watuma uchiti endai mari iyi mukadzi wangu azobatsirika pakurwara kwaari kudi kwaari kuita saka taida kutobvunzawo isusu kuti vadzoka kubva kwavanga wavatuma vakakuti kudii vakanditi inini pavakasvika ukuti vakanditi nyaya yedu iyo hatina kuitaura because inini ndandiri kubasa ndikavati pamunosvika mukakwanisa kundibata tisati ndapinda pabasa ndogona kutaura naatezvara vangu pafoni ndakaitisa chikumbiro anje ndakati ndogona kutaura navo pafoni pavakazofoni ndandava pabasa avo ndana kuzokwanisa kutaura navo yangu yakadiya kutoaatezvarakobanyaya wakati nyaya yako asitaitaura wazotaura isiri maonero edu ndeyekuti iwewe mashoko avakataura handiti aine chisungo chako iwewe chaunga wataura pemhuri yenyu mwana wemukadzi wako manga muchiziziva asi munomuda waita zvakanaka ndikuvataura kuti iwewe mukadzi handina kumuramba handiti vakataura mari vakabvaisa kupfuma nekubuda pachena mari yakaisa kupfuma ndakwaira kukwana futi ndakasauda kuti mari yavo zvinowatsvaga mari yayo ndidare kuti ndopatezvava kuti mufambe mese iwe uri apa kana bviwa kwari apa oiwa nyaya yagirini 160 enda kuti 160 makaisa kuti 160 enda kuti pamusoro inini mari iri kutaurwa yaisi 160 zvakanzi 20 girazi ndeyekutenga gumbezi nekuti inini kwandaigara nemurume wangu tasinotenga magumbezi tashandisa magumbezi atakapiwa natete $40 ndeyekutenga chikafu imwe zvikanzi ndeyekubhadhara kuwaka kwawakaita imba atanzi ndomubhadhara simba rake nditete vakati murume wangu ndiye azvitaura basa kupi ashanda clinic kugejo uko mama hatifanyi kuita unoona problem yachikuita ndeyekuti zvakuni vatumwaende muite izvozvo imi makatoadvantage unokutorapa mukadzi womunhu kasi imi zvamatumwa hamuna kuzviita
saka ini munyaya iripo pandinoda kuti mimufambe bese because inini muda kutoisira nguwa munozotaura wara imi amai makatoipofungwa muroora mamusamuke muroora iwe taura mazwi ako akatumira amai vako kuti vanoitewo wakwati chii akanoti vanorisisira kuna baba ndikumbira mukadzi wangu arapo ko makazenge makuramba makanga mazviona kuti kana makuramba kudzoka mudati kuchaje zvakanaka nokuti kunza kana vakangwarisa nyaya iripo baba usasudze chiroko nyaya iripo ndeyekuti nimifamba imesi ivo ava varipo imi muripo zvinhu zvemuroora zvigadziriswa ava kana vapedza magadzisa zvinhu ibva mavapa muroora wavo mazozataura vape havasitava kurambana vape muroora wavo waita sei takuri nokuti chisosi chacho tatochionera kudhara chikadhi chavo tachionera chababara mumuri yavo ina munofamba hatipemburisa wedu inyaya isitakuda kupemburisa ikuda imime huri commitment yenyu saka toda kuti musawafaifi pamunodzoka kunodari wayatichipa maresults kana mukadzi afambirwa zvinhu zvakanaka uchikudzipa mwana zvekudziva mwana inini hangu handizvizivedaka kudhara mwana musanyeperwa uchikubuda murikuona chiri kundinetsa iye ari kuti haana kutaura kuti achandidandizwa kubva muswanda uya vatinoandadzoka kumba hatina kana communication ndakatoedza kumufonera ndofunga musi webirthday rake akangondaira andisimaswera sei rega ndisiyane nazvo mari yangu ndibva yapera bvandakati pandakazojusa yate mundichitirega ndimufonereka avo vaninyasha wangu watondibloka naizvezvi handitaure naye nhamba dzangu akatondibloka asikana step taisa apo tikutanga kutsika kudzidzira kutsika kufamba tichafamba vasika kore kanobatana kudzwama imi ndimateya ini bhiza rapuwani makamusitira muhondo ndimi chakwira bhiza racho ndimi buda nawo panzana varongani kubhonzwa panana madzitse kufamba tinoda dare mumusafai vapedza kufamba taura nyama ungara apa juzi apa inogara kushamba nokutenda kugurire mangwana ngatinokumbira pamazive kuti titsvagochi mari tangati after 19 amai chisosese zvakachitowo mukadzangatisiri chitsonzi sisi uyachi murume wako kupuranatora chakuda machena mugepechi